85,000 Chinese are now working in Zimbabwe, according to President Mnangagwa's personal advisor, Eddie Gross. Sanabina mashoko atinokuti vanhu vaya vakapupura panapa wakati ichocho chokwadi mashoko anotogwa naEDC biographer Eddie Gross achiti aiwa maChina azara munyika kutodarika macitizens chaiwo noti wasubscribe like out on the bell icon. Tipina panapa pahendo yedhimira masvingo abuda nyora vachiti their presence is not a sign of any economic development but of pillaging of the country's minerals resources, assisted by bribed senior government at top military men. Eddie contends that Zimbabwe has some of the largest minerals deposits in the world, and yet the presence of the Chinese is not resulting in any development. Yes, that the presence of 85,000 Chinese show that China is not even worried about creating employment for locals, but it is even bringing workers for the most menial jobs from home. The development on the ground indicates that the Chinese are here to stay, attracted by an abundant and cheap mineral resources offered by government on a silver platter. Domashoko anobuda chitokwa panapa nevakomana vendemira masvingo. Toona citizens vanenge padisposal pedro vachiti this is not only scary but worrisome indeed. This country is gone as we watch. Vanobuda nyoro achiti mafaction emusangano watinazira nawo people just think Mr. Cross just spoke about Chinese nje kikiki ukaziva anotamba neChina unoziva ari kuatakwa. Mwanobuda nyora achiti why do you lie about Eddie Cross being EDC personal advisor? Mwanobuda achiti vese naOwen vanofa nakufa vana basa sewe iwewe mukungunugwa. Mashoko anobuda chitogwa nevanhu aiwa tondo vantopedza kutonima mashoko asingaiti nekutosvira zvakashata. Tudze mafunguro enyu mukudipa musoro pechiitwa ichi. Pinako message yemedu dzemafunguro enyu musana subscribe or like channel on the bell icon.